Regarding kwa sejeshi maderano ustama wa Yesu. Amen. Wana karibuni pekuzo kule mkeza mbono flow nazo tunamili waweze kufika imani muzita na Yesu. Amen. Regarding mkeze wafundi sisi kwa katibili. Shukuru sasa bishop wa house na mai mstara Yesu. Amen. Nafaa kuna maisha mai kufia. Just look at the anyone go. Mafundi kama ngoja live ya evangelist. Next one the post will come to the next slow connection na uraka sana. Ruth chapter 4 from verse 5 up to 10. Ruth chapter 4 from verse 5 up to 10. Ruth 4 verse 5 up to 10. Chapter 4 kutoka verse 9 verse 5. Jino Boaz akati zuwa iro ramutenga munda uyo kuna Naomi unofanira kutengawo kuna Rute Moabu mukadzi wowakafa kuti mumutse zita rowakafa kuti mumutse zita rowakafa panhaka yake. Hama iyoyomuwa ikati handikoni kuchidzikinura uyo kuti ndirege kutadzira nhaka yangu. Chitora hako iwe simba rangu rokudzikinura nokuti ini handikoni kudzikinura. Zvino iyi ndiyo tsika yakanga iripo kare pakati pavaIsraeri kana vachidzikinura nokutsinhana kuti zvose zvisimbiswe. Munhu waibvisa shangu yake ndokuipa hama yake ndiwo waiva mutoo wokupupura nawo pavaIsraeri. Zvino hama iyo yomumba ikati kuna Boazi, chizvitengera hako uyo akabvisa shangu yake. Zvino Boazi akati kuvakuru nokuvanhu vose, imwi muri zvapupu nhasi kuti ngatenga kuna Naomi zvose zvaiva zvaElimereki nezvose zvaiva zvaKirioni nezvaMaroni. Ndatenga muRute Moabhu mukadzi waMaroni kuti ave mukadzi wangu, kuti ndimutse zita rowakafa panhaka yake, zita rowakafa rirege kurova pakati pehama dzake napasuo renzvimbo yake. Imwi muri zvapupu nhasi. Zvino vanhu vose vakanga vari pasuo navakuru vakati, tiri zvapupu hedu. Jehovha ngaaite mukadzi uyu wauya kumba kwako saRakeri uye saRea, ivo vaviri vakavaka imba yaIsraeri. Newewo uve nesimba paEfrata, ukurumire paBheterehemu. Zvino wakatendeka mwana wamasiva ose udzai shoko renyu muupenyu hwedu richitsimwe risisikuisira kutigonesa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Nyaya ndabereka inyaya inonakidza kwazvo yemumwe mukadzi wainzi Ruth wakaubva kuMoabhu achiuya kuBheterehemu. Kuuya kwaarikuita ari kufamba vakatenga gendo revatatu nemumwe wainzi Opa. Along the way Opa revhangeri raakanzwa emanzwiro ake rikamudzora kumashure. Vhangeri ravakashumirwa vari 2 naamwene wavo nderekuti dzokerai munyika kwenyu kuvanhu venyu nekuda kwekuti hatichagona kuberekerai murume angakurorai. Mumwe ndobva anzwa kuti chokwadi chataurwa ichi hachiri kutakudza kana kuwedzera amai ava vachakwanisi. Saka ineregai yangu ndidzoke. Bible noti Opa kissed the mother-in-law goodbye. But pana Ruth ari kuti iye mwari wenyu uchava mwari wangu, vanhu venyu vachava vanhu vangu. Chekunyangere mwana Ruth chaari kuona ipapa hapana. Asi maari mune kumwe kutenda kwakatirwa maari kwakakonzera
manifestation yezvi zvautaurwa kunzani kuri kuberekerai nokurorai iye nokubva atevera kupera kwenyaya nokubva azoroorwa pakati perwendo pane mazwi ekuti dzokerai kwenyu nokuti hatigoni kuberekerai urume hwaungamirira kuti muzoroorwa so ndofunga chakadzirikana kuti ndechekuti tine potential yekutorooreka mazwi ekuti dzokerai kuvanhu venyu nekumwari wenyu handingabereke munomanga kuroorei each statement yekuti munotorooreka zvenyu but mungangoitwa netime so akazvinwa kuti yekuroorwa ichiripo saka kana ndakuenda kubheterema kuna mwari anogona kuti zuro nhasi nemangwana anomanifesta time is not a matter amai vataura ability nepotential yavo kuti nini handikwanisi but rutari kuti aiwa muna mwari wenyu imini mwari wenyu wekuti panogumira munhu paanoti handikwanisi iye anokwanisa mwari wenyu haasi wekuti pachaberekwa kacheche nhasi anawo vatori available ikoko wekuti anogona kulipa so manzwi iyo anoita kuti vanhu vapesane parwendo ufunge opa akanzwa zvakataurwa zvikabvura kumashure ruti nyangwe anzwa zvakataurwa ane kumwe kuziva kuri maari pamukutiraiva kuti mwari wenyu achava mwari wangu munhu waanoyembura titi mwari wenyu achava mwari wangu ane nhamusi yake naiyewo vamwena vakatofirwawo nemurume wavo nevana vavo vakatofa but kuna anonzwa kuti muna mwari wenyu so pane pamwe pekuti tine vanhu vanogona kuona mwari nezvinobatika nevanogona kuona mwari kuti vazochibata mbavha dziri mbiri pamuchinjikwa kune yakatopa prayer request kuna jesu ende jesu akitova nezvipikiri akatonovererwa aine korona yeminzwa but kuna akatisenda prayer request zvikati ishe kana makuya mumambo wenyu mundirangwarira naturally haupe chichemo munhu ari pasituation seyako but kuna akanyatsoona kuti situation dzinogona kufanana but hatina kufanana murume akarovererwa neni ane zvipikiri but ane solution mulife yako kuda kuti tsotsi rakava nemamwe maonero ekuti anogona kupa prayer request kumunhu ari pasame level naiye kuti ishe ushe hwajesu hwaitodhibhetwa ndozvakaita kuti atovererwa zvokuti vaitoramba kuti tine shoma dzishe vaitoti blasphemy but kuna akaona kuti nyangwe arovererwa but this man can still help me out so ruth wakatsaira amwene wake mubva vauya kubethlehem ariko munhu musi ndiye akafunga ake kuenda kumunda kunoshanda chakudira ruth manje haana kubuda mungu achiti akunotsvaga murume akati ndaakunoshanda hangu kumunda hati yake iriwa kuti kana ashanda agone kusapota nyangwe naamwene vake vakachembera kurati ane mwoyo namai vake vaari kutevera zvimwe zvirikuzova vari maextra eblessing maringe mwoyo waari nawo towards amwene unozivaere kuti karekta iyoyo yake yakagotungamirira already ikaenda mberi iye asati auya nokuti uchanzwa bhoazi achitaura kuti ndakanzwa mabatiro awakaita amwene wako pakafa munhu wakuenda kuita kutatupa 11 bhoazi anotaura pamusoro penhau dzaainzwa ruth asati auya zvakapa bhoazi kumirira i-outstanding character nekuti kune munhu wokuti nyangwe murume afa pasisina ukama naamwene nokuti ukama huri pakurogwa nemwana wavo but murume wake paakafa ndobva akatanga kumanifesta a good character achigona kubatsira amwene kuna wokuti bhoazi akati asati azviona kuti kune munhu wokuti nyangwe paine maproblems anoramba ari loya chakatiyeya kunoramba bhoazi maripoti akatungamira already kunoti ruth asati auya kubethlehem kune ripoti yakauya pamusoro paruth bhoazi noti ndakanzwa mabatiro awaita amwene wako pakafa murume wako nemabatiro awaita amwene wako so unozivaire kuti paunouya kuzonamata uchipa zvichemo zvako nokuchema kuna mwari pane chinenge chakatungamira kudhara paunozopfugama kuti mwari ndirangarirei vasati vanzwa zvaunotaura pane ripoti inoenda pamberi pajehovha maringe unhu hwako kurarama kwako nokuti munhu wese anogona kuchema kuna mwari but sei mwari vachasa kunge havazwi kuchema kwevamwe kuda kuti mwari vanotarisa chiri kuchema vozonzwa zviri kuchema
example ndinatupechi chichirikizi chiritatiko mukomana akaona musikana akatomufimba akatokurora musikana nyandukurorwa achida anoona muramba mukomana paanodzoka after 2 years anosvika musikana akatororwa kuti kondo zvandaitaura wani ndopachaudzwa kuti andamuramba zvawaitaura ndairamba chaitaura kuti pakarambwa munhu kwete meseji kuti munhu nemeseji yake zvinofambidzana so paunopfugama uchinamata pamberi pamwari mwari vanobva kuti zvakakuomera zveshuwa panewo wakaonofuta unamati saka munhu ane meseji pachake uye ane meseji aanouya nayo uchizvipresenta pamberi pajehovha chakapa jesu kukoka Zakeo kumba kwa Zakeo naturally hausiwo kwevana munhu mukoka nemwedzi wema kumba kwake saka jesu akamanifesta unhu akamanifesta umwari mwari anetsike kukoka munhu kumba kwemunhu jesu pamuti akati Zakeo buruka tiende kumba kwako ari kukoka munhu ndiani jesu kumba kwanhu kwa Zakeo si jesu achapinda nemunhu kumba nokuti bhaibheri rati Zakeo ainga kuona jesu kwete kuhosta asi hosting team zvachosekana chaanoda chete kumuona you wanted to see paanokera kuti anoda kumuona but sei jesu achiti hande kumba uchanoti it was a prophetic message nokuti pakadazoenda kumba ndopakabuda Zakeo akutaura yega kuti akavhara vanhu ndine mari dzevanhu vanhu chavadzorera mari dzavo kuda kuti Zakeo paari mumuti wemuonde muti waakakwira itori message that iri nokuti maone zvaakaita akachukira kunzo ane mashosho mukati Zakeo kana ari panze anoda kuona jesu mumba make mune zvikadiwe najesu yake nyaya yako ndeyemukati kudaika panze so Ruth ane nyaya dzakatungamira kare zvokuti paanotosvika kuBethlehem physically ndokekutanga but spiritually arikuuya kechitu nokuti already akatosvika kudhara ikarekta ndakanzwa mabatiro awaita amwene wavo ndakanzwa waiti vanani ufunge nyaya dzedu dzinofamba une nyaya dzako dziri kusika usingasati wasvika iwewe nyaya dzako dzakasvika so auya kuzoshanda mumunda kwete kuzotsvaga murume kuzoshanda mumunda problem ndeyekuti unogona kuita zvisizvo nokuti kune zvaunofanirwa kupiwa namwari nokuti kuita zvaunofanirwa kunge uchiita uchaona kuti kune vanhu vaanetsika kunyika haugoni kutotsamarira vaanetsika kuti kana afunga kuzoroora manje anobva uya kuchechi akaudzwa kuti ndokune vasikana kwavo vakadzika vanoda dzimba dzavo saka abva anoya kuzoroora kuchechi manje mauya ugoni kumutsotsa unosangana una sister anoita kwadza vanoti kuchechi nekwase unotozoona mamumba tutakanyudzana unozoona kuti tinonoba tikasangana tikunonyarana patakafanana so Ruth wauya mumunda mune varume 2 wekutanga the first kinsman redeemer anakuva zita rake the second one ndiye Boazi uchaona kuti pana Ruth pavari kuuya kuBethlehem kumbe iwo kuBethlehem kwavari kuenda kune 2 mabatiro ariko but kuna akadzokera sekunge hakuna wake saka ukaona kuti pana akatanga kupiwa option yekuroora Ruth akati hazviite uku tinawo paadzokera but kune varume 2 vasati vatora kureva kuti usatsungirira unokudzora pazvinhu zvauda kuvimbiswa naJehovha mwari vane zvauda kutokupa but hauna mwoyo yekuita pesu Eliaza atumwa naAbrahamu kutsvaka mukadzi waIsaac akaenda kutsime kwete profession
chaangamutsvaga munhu anoshanda kuita anoda kuroorwa nokuti akaisa gocheni kuti achandipa mvura uye achapa ngamera. Ukatarisa zvitutu hazvikuita nenavhu zvachose vati vada kuroorwa munhu vati hapatauri zvenavhura kunotaura zvekushanda shanda yakaikaikaibva kushanda kutorekei bosi hamudi. Ruti akaenda munda kunoshanda nezvekutsvaga murume yauri kutsvaga imari anoziva zvaanofanira kunge achikupa dambudziko nderekuti uri kutotangira murume wacho kuita kusevha mwari wakamirira mwari kuti akutambidze. Vakauya mumunda ndokubva atanga kushanda achishanda arimo pane mazuva akakwana ndokubva Bhoazi auya ndokubva kwataurwa nyaya yekuroorwa kwake. Munhu ambotaurirwa kunzi handigone kuberekera murume anokuroorana but pane nguva yekuti paroda kumanifesta nyasha dzaMwari muupenyu hwake. So ari mumunda achishanda pakasimudzwa nhau yekuti taakuda munhu anoroora kana aroora kuti anotora fiti neminda yakasiwa naMamoni naChilioni naElimereki. Taakuda kuti kana watora minda wochiroora nawo. So murume akapiwa mukana wekutanga Bible rinoti akazviramba. Hakuna chinobhowa kuti wauya kwaJehovha zvinoramba. Auya kuBheterehemu, auya kwaJehovha, bati mukana wekutanga murume akaupiwa akati azviite kuti ndimutore. Why? Because by history nenhoroondo mukadzi akamboroorwa for 10 years naChilioni variko kuMoabhu havana kana mwana wavakaita. Saka nhau iriko ndenhaka uyu pakuramba kwake ati hazvigone kuti ndimutore nokuti ndinokanganisira nhaka yangu nokuti uyu haagoni kundipa mwana. Saka nokuti haagoni kundipa mwana nhaka yangu inoparara. Saka hazviite. Unoziva varume vemazuva aya kana kuti vanhu vemakore aya vanga vane problem ine vamwe varume mukore uno isingafanira kunge ichiitika. Ipi uyu paakaroorwa ari Moabhu akashayiwa mwana for 10 years vakabva vakonkluda kuti iye haabereki vasina kuita research dangani problem yake. Tine vanhu vari kunongedzerwa nyaya dzisiri dzavo. Tine vamwe vanhu vasina kuita research yakakwana nokuti uchazoona kuti Ruth akatizobereka naBhoazi but iri kumuramisa nemurume wokutanga zvati ndinokanganisira nhaka yangu kuda kuti atonga asina full understanding. Ari kuti mukadzi uyu zvaakashaya mwana for 10 years ndiye ane problem. Varume vanorerana sevarume vatinongedzwawo wakati unoziva kuti murume akamira pano akakuda kuti hama dzangu kundononamira pano ndiye Mwari nhasi nomira zvakanaka kubvawo pataiva taitambira kuzvifeve vanhu vanomusheka nhokwa tikuda padzamashuwa muhokwa hamatiko Mwari akwanira nyasha. The same thing next week mukadzi wake akauyawo kuchechi akakukurosa izvozvo kuti hama dzangu nandauya pano panzako nhasi nomira zvakanaka ndaitova chifere. Vanhu vanokuenyana muchini unoona kana ari murume ari kuveresa akupona kana ari mukadzi asisizvo. Tine vanhu vari kunongedzerwa nyaya dzisiri dzavo vachibatanidzwa nevanhu vari kujaja zvisizvo. Saka Ruth ari kutakudzwa dambudziko risiri rake iye anobereka but murume akamuroora anakwanisa kuita mwana naye. Saka vanhu vari kubatanidzira nhamo isiri yake yaiswa paari. Ari kutongerwa dzisiri dzake nevanhu vasina kuita research yakakwana. Ndakadiscover kuti wese ane nhamo upenyu usamuseke kuti ibenzi kana kuti irombe nekuda kwokuti hauzive zvikonzero sei akasvika pastage iyo mulife. Ruth mumunda maanopinda ndomune breakthrough yake vachikutanga kuitika ibreakdown resistance kusagamuchirika. Vanhu takaudzwa kuti kana wauya kuna Mwari zvinoita mushe which is true but there is a process yekusaita mushe. Sei Mwari achiitendera ine zvainoshanda zvatichaexplaina panapa. Kusafamba kwezviri zvozo
nevautitsana itarisei zvakapaka 10 years asina mari munhu aiti unganesana kai usandiudza kuti Boazi akasikasiya zvikonzero izvozvi nyaya yekuti yaizikanwa zvikonzero izvi aiziva sei akazisika kuti inomutora saka uyu kana amumereji yake chinokupa kuserebreta nekutenda mari kuzwa kuti zvinoita kuti tisapinde mereji ndinazvo ndimwari vakambofunga kuti zvibvariswa ndivane nyasha dzekubata mwana nokuti for 10 years namalona chiro hatina kuti tabata mwana wacho saka nguva yekuoma kwezvinhu ndoivo vaipush feka lero zvinhu zvaakufamba kuti zvinomboita kuti zvisafambe zviriko saka kana zvaakufamba idzi dzanyasha ukaandastenda grace ako nekubandira munhu ukaandastenda chinoti nyasha dzamwari univaiva kwekuti netsini kuti vamukuchinjira maconnections kurongeka ndakadiscover Bible harakatundudza the race is not to the swift nor the battle to the strong but time and chance are given wati unopiwa zvako mukana wacho otherwise ione kutsvaga nesimba rako the battle is not to the swift or to the strong but time and chance are given kupiwa simba yakushaisa mazauzi the race is not to the swift nor the battle to the strong kuti kuva strong nekuva swift unogona kushaisa zvinhu but chance is given saka kuti zvinoita kuti urambwe zvikonzero zvacho zviripo ende chibva mumwe maanga uye hasi nega mukadzara nemo mune vaitoshanda vakawanda naye nevasikana vaitoshanda mumunda imomo bari Boazi paanouya anobvunza pamusoro pemvana imomunda imomo nevasikana usati Boazi aone mwari yako vaniyanyasha achinzi wedding so chake clear picture ichinoti grace also wedding kana vanhu vachichata unoona munhu akaiswa femu meseswa ndiye vakafambira vanhu vari kuvharira kuti tisamuone saka itisakuvhareiko ndiye mudzi weprogramming vari kuperekedza vana kana vheu vari kutotamba saka ndakuzidiscover kuti yekuvharana kumeso iri kuitira kuti vanhu vasataurise nechikonzero chekuti vanhu vanogona zokukombera kuti vanhu vari kuperekedza vari ari nani wacho
zvaita kuti arambwe chikodzero racho chinotozikanwa. But kuna ari watonga usina kumutora. I'm there to stand by. Kana kune vasingakuri waida vamutsa arikuna. Chikodzero rainazvo vati Mwari vakupenyasha. Pamusoro pamarizezi ese vanazana kungoti inonda akadaro. Boaz was there ready kuti kana wamusiya ndikumutora. Yekuti abereke ine chapter ini ndikamutora Mwari uchandiwanira nyasha. Ndoba ndakadiscover kuti kune imwe combination yegrace neimwe combination yecase. Nokuti paangana Malona vanakuita vana, but paangana Boaz vakabereka vana. Saka uchiona kuti mulife munhu ari partner or ari close to you ungwaire kuti pakashaikwa nyasha unochatirwa nyaya dzemunhu wako. Unoita sekuva unakurongeka gamba wakatorwa kusina kurongeka. Auzanaoro vano vachaita pasanyuri kuziva kuorwa. Toda varohwa pane chinhu vaite kumira izvozvo. Waivauya kumba ine grace yenyasha. So mukadzi ari mumunda anoshanda. Remember kuti ode mashandiro acho chirikadzi nemherera vainhongerera zvasara. They were gleaners, not harvesters. Urati vakasimba first row vainhonga zvatongosiwawo nemistake. But ariko kunhonga zvasiwa nemistake akagonga muridzi wemunda. Position yakarima nyaya nyasha dzikakunoketa uri kumashure unorarama upenyu hwekumberi. Let me show you something. Vakamukaenga nyaya kuti zvandiwaza wemunda akaraira vanhu kuti potai muchisiya zvimwe unakuti hauchanhonga zvasiwa nemistake. Waakunhonga blessing yadhizainwa naMwari wako uri kumashure ikoko. Uchaona kuti une life yevanhu vekumashure but wane favor inowaniwa nevanhu vekumberi. Ndoko unofanira kuziva kuti handisi cleaner, I'm a harvester, but in the line of the cleaners. Unamuneizwa ava ndekunhongerera zvasiwa nemistake. Macleaners hasi maharvesters. But Boaz akaenda kune maharvesters. Ndokubati iwewe kuti handichakutora kuno kuti uwe by law mutemo chirikadzi nenherera dzinonhongerera zvasara. Saka nyangwe law iyo iriko ida kuti grace dzikubate musaidzi ikoko. Saka vakomana kana makuharvesta potai muziva kuti kune mamwe maharvesters asiri mulaini nemi vari kumashure. Saka kuti paari kuuya she's no longer a cleaner but ari kulaini nemacleaner. Nyasha idzokudzizomaramidzisa. Kune munhu ane basa ranoshanda risina mari but ano upenyu hwakanaka hwakarongeka zvamushama kuti ukaita breakdown yemari yacho unatopasira musoro. Iyo chinonzi blessing chinogona kusakubvisa kudai nekumashure but chekutorera nyasha dzekumberi dzoguma kumashure ikoko. Zvekuti vanhu vachikuona vanofungidzwa kuti yaigirina but vakaona zvaunenge wakabata voziva kuti yaiharvesta. Dziriko nyasha dzaMwari dzekuti havatore degree yevakafunda vozokutambidza usina kufunda. Vanongouya muupenyu hwomwana wakafunda vokutakura vouya kuzopa iwewe dofo iri kumashuro. Zvekuti vanhu vanofanirwa kushamisika kuti uitaratidza naye havana chaakabuda nacho vazoona imba yaakavaka. Haivape nekungwara kune nyasha dzinotakurwa naJehovha. Iyo ranonotarisudza maro. Saka ngatiichitira rombedzudza guruva because yari kusumudza kubva kuguruva. Saka unoti guruva taunosunga nacho enda iwo unogara nemachiro. Saka you must make your own character along the path. Nokuti kana wauya kuno kurumanja kune lifestyle yekuno. So uyakunhongerera zvakasara nokuda but abviswa pakunhongerera but achiri mukiu nevamwe vanonhongerera. Zvokuti vanhu havasi kutomboziva kuti here tinenge tine selfiu but vamwedu ane nyasha dzekurarama life yekumberi. Chinhu ichocho chine vanhu vachimanifestirwa muupenyu hwavo naMwari. Zvokuti akakudza nhoroondo yake upenyu hwake nelevhuru raakasvika mukudzidza kana mudii unoshanda kuti saka anowa kwasvika sei.
icho padana mukasvika makasvitswa. Hama dzangu kune nyasha dzinoproketa muri ikoko zvokuti vanhu vadako kusapana nokuda kwakatsetswa munodada kuchivisa hazviite. Ngokuromangaru akushisa chakaita kuchivisa musoro hazviite kuti munhu amweni kana asvika musoro kune nyasha uye zvikara zvenyasha hazvitswendeke musha zvezvisisiki zvinonzi zvishamiso kuita pamwari kuri beyond understanding yemunhu. Hazvigoni kutsanangurika fomula yacho inonzi grace. So vanhu vanogara kumashure vanopota achisiywa vanopota vachimusiya saka zvanga zviri zvemistake zviri assigned kuti ngapota achiwana zvakanaka kwete zvakangomwaridzisa kangosiyiwa. Nguva ndokubva yakwana ikuti achiorwa mumunda murume apiwa opportunity ndokubva ati ndiri kunyemerera madzangu yanditori eze sangu mumazuva acho vanhu vaibvisa shango obata maoko ipicha yekuti rwendo rwokufamba nemunhu handikwanisi. So Ruth akarambwa mumunda kuti adzororwa naBhoazi kunangotsana vakamuramba. Saka chandinoziva ndechekuti chakatozomufadza manje kurambwa ikoko nokuti akatorwa natsana havana zita ende havana mumunda nemaBhoazi. So zvakanaka kuti zvisina basa ngazvikurambe zvine basa chibate kwauri. Kumwe kuna mwana wofedza yacho vairi kutambira nokuti taime wokuchemerera uchachema. Kwasapani wauzvitenda mwari nemamapurayasi asina kuvaniswa zvawaita iwe. Waunozonoti asi mwari wamuzuva ramangwana vandachemerera bati ndaikuvara tsano ndostage yava pane waunogona kusangana naye izvezvo otoona kuti dai asina mwari mandanyura mwari vakaenda musha kutsana vachijamuka. Saka mwari vakamupa chikonzero chekusadika. Uyu arorwateedza kushava mwana hazviite mwari vakaisa chikonzero zvanga sizvo vaita chikonzero kakamubatira paari kuti mukomana ari keikoranozi ndobva abvisa shangu dzake ndobva atanga sarenda ati unofamba netsarika yakadai. Pfungwa kwako Ruth akazwa sei uchitoda kuda kuimba Jehovha kune nyasha nebreakthrough kurongwa kwamuzuva racho rasvika munhu apiwa opportunity kuti akutore obva ataiwa atisikuda. Chakatanga ino and that no was a stepping stone to Boaz. So ndakadiscover kuti zvimwe zvinhu zvinoramba hazvina kuti mwari vakusiya ine yekuti hauzivi kuti zvikabvuma zvinokuvharisa zvakanaka zvinofanirwa kuzouya. Kumwe kusagamuchirwa ndimwari unokudhraivha nokuti kwaunofanirwa kunge uchigamuchirwa kune reward neblessing yakakura hakuendeki kana watorwa nezviri padhuze. Kune chikonzero chaunosikwa. Saka rona kuna vatakapfima vaita kutaridza kuti siriyasi yekutaimira uyu ndobva atisiya mwari ndobva atisumudza ndobva atikatikanyaendere kumberi munyakatatinota enge itaipi yangu but mazuva acho angesitaipi anozvati purezidenti yenyika saka vaiti ngowokomana vakatenga mutori vangu vakanopima wasikana kunana gogona changu zvekuti vakatodza vazukuvavo kuti kuona purezidenta ndakaramba vazukunda ashikira kune mugogondaasa aikutitenda usina zvezvo aikutitenda usina negogovavo dzuru vatufuke ane maoni avaita mazuva acho mwari ngaupe misemweya uye mamwe maoni avangona kuona chakanaka munguva yekuti ndenda sikunga zvakanaka. Chirikuramirwa mukadzi it is an intangible kana munhu ngaateketeneza akarohwawo pasina iko sanobata hazviite tange atitore pfungwa kwako akanzwa sei paakatorwa naBhoazi kubva ava nemwana
ndege ndakaitora kuti wakatora nhororo yemuna unotora nyasha dzepari. Nhororo yemuna mudana yakashanda pachinonzi nyasha chinoshandira nhororo dzese dzekuti vanhu vanokuona nhasi unobvunzwa katunga kuti ndiwe. Ndine ndikufungidzira mukoma ndime mwana muchitemo dzinofatasirii dzinotatidza naishandisi chose dzime nokuti anadzose wakuziva kugoita dzose asita mwana mari akavani makasha. There was a reason intangible. Saka kana rovana boss ameti chinokubatsokera pamabhashi tenda mwari kuziva kuti zvinovambisa zvazviripo. Tiri time inogona kutosiyiwa zvachose. But chakazoita kuti munhu ati ndada ipo pane mareason dzekuti abadija munhu uyu ndiye mwari. Unoziva kuti munhu unofanira kusvika paunoona kuti achisinai kumwari uri kuri vakangwara kudarika vasina kuvaka imba iyi vasina upenyu hwakadai iya beyond intelligence uyu atomwari. Ukadzokera mune dzimushambidzo wakakura nadzo ichitamba nadzo vachiri kuye kuye isai nekuti dasi mwana akabvisa iko uripo. Ndakashanda kune kwemaiso tabva pamusoro taenda kune mai kachitaidaifukwepo tashanda underground 8 hours neshafu. So pane mazuva nechinofaridza kugerwangu nawayo ndinowanzoenda ndefekeso pasi kune mainiko zvinoratidza vana vangu vachikuyiwa saka ndinoudza wangu nomunguti vataipinda pamai apo ndokamba yagara teta vanoe masangano nzwa kuti murindi koma mune munhu vayasiri jesu zvake mainoona munhu ene munhu vainoziva mwe vangu vachiriko ende vairiko vanga vakatobara mudaika vakura chinee kubara dzanova unyasha zvinoita kuti tambe tiri murindi zviriko. You know your life very well. Zvinoita kuti usasimuke zvikodzero zvacho zvazviriko kuti kwanisa kwaunobva iwewe mwari akakubvisa uri wega kwawakakurira iwewe mwari ane nyasha dzakangokuitika pashamwari dzako dzavaitamba nadzo dzichiri kuye kuye mwari akakuwanira nyasha. Chii chakamuita kuti iwe ubviswa ipapo ukaziva zvikodzero kuti zvazviriko haufoswe kunamata zvinokudraivha wega mukasi mwari vakanaka. Inozvisa kuti ndikasanamata mwari ndanyura because dai ndiri munyika kumwari kwacho handina pawa futi handina kunoona nevanhu nditaitororwa futiko dasi jesu akatitsamuremoma nechirowo hakuna chataigona iko kana kutsotsi kokuvhara vanhu taitovharwa futiko dasi jesu akatitsamurira yakamushumire hakuna kwaiyerwa nokuti naturali hapana zvaizikanwa. Saka naye kunamata mwari atikuudzirwa nekupushwa kana zvaita soa kuti iti mategerera imba ino vari kuimbira mwari kwete iwewe. Anoziva kuti praise and worship haitiimbire inotitungamirira kuimba bozi tese teitoimbira mwari wacho. David mbiri yake inodaita kuzvokuotonga bedzi ane mbiri yekutojaivha ari mambo iye kana kausaguka huku vanhu vakanzera embeosa mambo vaitamira mwari iwe hausikana kansera nokuti youth mategerera kuva present usingaparticipate zvine echallenge yakakuratidza kuna Exodus 16:25 yapo ari mutorongo. Paul and Silas vanhu vakatanga kuimba vachipidza mwari and other prisoners were listening not singing. That's why vakavhurwa matoche nezvikadona vakabuda vaimba kuti vaiteerera kuimba kuparticipate vaita kuti vabude enda rikuitira vakuteerera rinoburitsa vakuita nyama chete dzemunhu wese dzakadona ndo blessing yekuteerera but kubuda ndonyaya noti vakadonha cheni vakasabuda vanga vava vasungwa vakasununguka.
panyorerwa hazvo zvakasizoonetaimikachi vakafoya maurikarimo denga rozokutsanzvikuita kuti vaite usiku akazvinonga kukanganakachi ruti kana vanorwana boazi ona kudza vanochokwari muno waibvesa usitaipi betelemakai usitaipi yamugama tichembera nesi usitaipi anezvishuwa bati mwana vachichitovhana ndikatiikarafu vatamukaraza hausitaipi yangu aninoza kuti jacob ari kwabalabani akaona munhu asiri waasiri kuda vanomuramba iye asiri ndiakatanga kupinda 7 years marriage but chaiye aibvunza asiri dzimba dzise aitodiwa akatandirwa nasi kudiwa labana akati waitaiso osati bhitirike kutonga panapa kuti mukadeushi ndokatitopambadza kupanira komandira mushande bhiuti kana azvozviona kusena kati asiye amuzimachekuti netsika dzekuna mubika atangiri motochovha makadaro ende baba ronoti mwari pavakaona kuti ndiye haasi kudiwa vakakonzera kuti abereke mwari unamupindira vanhu nedisadvantage ndoaune hachibereka unomuda sere igomira ibereke imagine kwausingadi nomunyowani maybe I need to break down a little bit vakadzi avaitu ndovakadzi vanofanira kunge muinavo iweurese believe and explain vakadzi avachi waunoda akakunakira newausingade ari kudiwa navanhu kuti abereke ipicha yekunamata yakaita sedai une zvaunoda mwari ane zvaanoda saka haugoni kuwana zvaunoda kana usingagoni kuitira mwari zvaanoda iye achienda kumabalabhani akatomota ngirozi dzaipira nekudzika dzinodzika ndodzaunoda kuva dzinodzika neminuro dzinokuita nezvaukuita saka vakaona kuti wacho asingadiwe ndiye anoti marudzi rwajesu nokuti ndounobva judha jesu is from the tribe of judah saka asingadiwe niya ndiye akutiberekera judha rakuti mwari ari kuti zvandinoda zvinozovigwa mune zvamusingadi ruponeso rwevanhu riri kuna jesu but jesu hapi mutadzi aidiwa mwari zvatidzei unoshamisa upenyu mwana kwakadaro vane vachakuenda unoshamisa haunzwi osika zvinotaura mwari nekushanda pabhuku yake explain naboaz akati kudzafonena arimo zvakati zvazanga achinoshanda pakusefa focus yake ndeye pakusefa blessing ndobva yauya pamusoro focus kusefa blessing ndobva yateera kune zvinhu zvakadizaiwa namwari kuti zvikuteere kana wafamba right path kune focus uchiita zvaanoda nhamo yangu ndokuti kuchema kuti mwari itai zvinhu zvacho aite zvinhu zvacho zvinoteera vanhu vanoziva zvekuita tiri mukunda maboazi iwo unotambira basa afuna nekupi ungova wakamekapa akona nekonai inomira mekapita weka vhurika mushana so saka pamupati munhu vakapangati nemusoro pamusoro nokuti vanoti vanhu vangu vapara nekushayiwa zivo anozamani vakati let the red fly nanhasi ostrich yaiguruka ishiri ende mwari havarevi nema saka ostrich haisungise mwari vakataurindapa ukatarisa ostrich inokupanga kunomusezvishamba ostrich yakakura kuesa kuchidiki chii vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo get information get knowledge ruti vaishanda mumunda ropa fadzo yakatera kushanda kuita nezvinhu zvaakutsvaga problem ndeyekuti wakuutsvagei chechi chautsvaga chese chakanyigwa kuita zvinotaura mwari
kwenye dishe anochuta mvura anokuwamusha hazvisizvo kwashuta wine parikutotwa mvura anjanisimba hasikunzwa iofutopiki anorasika gamba vanhu vavakatuta mvura vakapambura mutambo zvanzi yakava wine kunachishakava pakututa mvura kumutrasta vanhu zvavari kuita vakutrasta iye atiitai uchaita nezvinotaura Mwari kuti usangane nezvaunotsvaga kuti Mwari vakuitire. Ruti ngaashande mumunda. Chaunotsvaga nechaunoshuva Mwari unochiziva. Vatakambona shungu dzako nemwoyo wako toward the house of God. Focus yako iri pakuseva here kana pakutsvaga kuropafadzwa. Iye anoropafadza zvechokwadi. Asi ane zvaanoda kuti usangane neropafadzwa. Pane principle ipakata izwa manifestation iproduct information and action that leads to manifestation. Manifest a blessing kana usina right action. Right action inonekana wane right information. Wanhu zvazvokwadi waita zvainotaura usangane nezvaakanyumisa. Sure, unofana kufunga kuti anobva kuna Mwari asanobva kumareni kwavo. Wotofaka wakananga iko toenda kunotsvaga vakabva kuna Mwari. Pakutodiwa information which is the revelation yekuti atoriko kana ari mubakuwa action yekuenda kwaari. Zvese zvavakamira kuti Mwari vakuitire kuti chimanifest. Vakatomirawo kuti uite zvinodera manifestation yacho. Kuchema kuna Mwari kwakanaka. But ukachema Mwari anonzwa kuchema kwako. Asi vanokufadza zvaunoita kwete zvaunoda kuchemera. He blesses the work of hands. Ngazomati Mwari anochidzenga dziri asi dzinotya. Mwari vakati shiri. Shizo. Ramwe anuriko anokufadza bana vemaoko ekupashirika. Mwari anonzwa munamato, anopindura munamati. Page 6 verse 6. When you pray, the God who sees what you do will reward you. So you pray, He hears prayer, He rewards what you do. Kuchema kunodraw attention ya Mwari, kushanda kunodraw blessing yawe wacho. Saka wakachema akanzwa, akatomira kuti wapedza kuchema, uita zvinoita kuti uropafadzwe. Inenge nauende mukoti mudare regusha, wonzi baba mira yako, unobvuma here kuti vakarepa mwanawo, wobvotaka kuchema kuzvimera basi. Vechasvika atabereka akachema mundava yakayembera kutarwa rukuru. Zvinonzi kana wapedza kuchema toda umbowo. Mukakotina kuchema handimande kukasitoti. Saka mina mato yako iri manje. Wozowachema ende anzwa. But Mwari anokupindura munamato wemunamati. Munamato kutaura munamati ikaita